Kulendi uko kuchivhiti chedu uko. Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Zita rangu ndinoitwa General Stole. Regai tisangane mangwanani ano uri musi wemumvuro 16 February 2026. Tinoda kutenda Mwari nemukana wavatipa kuti tive tiri vapenyu, tikwanise kuona zuva ranhasi nezvarakatirongedzera. Toda kutenda vese vari kutevera pano paNyoka yeMabhunu Channel Updates. Tinoti rambai muchiitirwa zvakanaka. We are marching towards freedom yenyika. There is no two way about it. Nyika inovakwa nechokwadi. Nyika inovakwa nerudo. Nyika inovakwa nekutsiurana. Uye zvakare nyika inovakwa nekubatana. Ndo saka makaona patakauya pano chekutanga takataura pamusoro pekubatana kwevanhu veZimbabwe. Tikadzoka tikataura nezverudo. Tinozviziva kuti tiri kuita politics. Ndava nyika yeZimbabwe ndiyo nhaka inogara nokusingaperi. Chinhu chinodadisa kuziva kuti une nyika yako. Bvunzai isu tinombopota tichibuda kunze nevazhinji vanogara kumadiaspora. Unogona kuita mari yako nezvaunazvo zvese, but the fact yekuti hausi munyika yako inogara yakakuita muranda. Unogona kumiswa nemota yako wototanga kutobvunzwa passport. Asi vana vemo vanogona kufamba makore 20 achibva kunotora chitupa kuHome Affairs akutochisa pasi pepilo. Kana asingade kuchishandisa hakuna kwaanoenda nacho. Saka nhau yatiri kutaura pano ndeyekuti isu semhuri yeZimbabwe ngatibatanei tigadzire nyika yedu yatinoti ndiyo nhaka yemadzibaba. Ndo pandakauya ndichitaura ndikati ini musandi attacha to anyone, nekuti ndakazvimiririra. What I resonate with is that which resonate with the people of Zimbabwe. Ndakamirira masi. Naizvozvo I can engage and divorce in leaders kana vachinge vachichinja mastanzi avo muma issues akabatanidza nyaya dzemasi. Ndava tiri kuzviziva kuti chatiri kuda inyaya yekuti masi yeZimbabwe irarame upenyu hwakanaka. Tomisa kufa kwemachembere nekuda kwekushaiwa mishonga. Tomisa kubiwa kwemari pasina anosungwa. Topromota accountability munyika. Tomisa dictatorship iri munyika. Then totanga kushanda sevana veZimbabwe. Umwe naumwe achicontributa pake towards kuvaka nyika. Zvese izvi tichizviita pane hukama hunofanirwa kunge huripo pakati pemasi nemapoliticians. Ndo saka muchiona kuti zvinonzi chirere chigokurerawo. Isu takarerwa tikakura, yakusvika nguva yegenerational transition yekuti nesu tigozovareravo. Ndo saka muchiona tiri pano tichitaura
it's more like tinoita sevanhu vasingazive zvavanoita. But a soldier without knowledge is a possible criminal. Saka hatidi kugadzira magandanga. Ndava tichisunungura nyika tiruda kuchinja kubva pambiri yechigandanga kuenda pambiri yekuvaka. Ndo zvatiri kuda. Ndaitarisa musi uno Minister of Finance vachibvunzwa kuti ko mari yesugar tax iri kuenda kupi. Mubvunzo wakauya uchibvunza kuti nyaya yesugar tax mari yacho ndeyei. Minister vakapindura vakati mari yesugar tax yakaita kuti ibatsirane nesu mukurapwa mune zvirwere zvinotinamatira mukurarama zvakafanana nana cancer, vana heart attack and zvimwe zvese izvi. So mubvunzo wakabvunzwa wechipiri wakange wakutaura kuti zvino nei tisina zvikwanisiro muzvipatara zvakafanana nana Mpilo zvekuti munhu akabatsirika panyaya dzekenza. The last recording inoti 2022 and hakuna zvikwanisiro zvekubatsira varwere vanorwara nezvirwere zvamunoti ndizvo zvakachengeterwa mari yesugar tax. Asi hakuna asingabhadhare sugar tax kubva zvayaintroducwa. Ko mari yacho iri kupi? Speaker of Parliament akatanga kuinterjecta akutaura kuti kuti nyorai tsamba, then Ministry of Finance ichazokudavirai. Ndo zvinhu zvatisingade semhuri yeZimbabwe. Munhu anoudzwa kuti nyora tsamba. Minister of Finance is sitting here. The MP ari kubvunza achitobvunza akamirira constituency yake is sitting here. Ari kunzi chiregedza minister akagara pa usabvunza on camera nyora tsamba uchazodairwa. This is the type of leadership we need to resolve using political means. Ndo zvatiri kuitira pano. So for far too long system yakashandiswa neZANU-PF ndeye kumarginalize the mass. Vovabvisa mu-political equation ye-politics. Voenda kunomira sema recipient of care from the political actors. But under normal circumstances, vari mupower nevanhu, vari mupower nepovo, vese vanofanirwa kuita ma-political actors, while those in power are the servants. And vanenge vari povo ndivo vanofanirwa kunge vachibenefita pane zviri kuitwa nevatumwa. Saka tiri kuramba politics dzine immunity. Accountability ndiyo yatiri kuda. Saka ma-strategies ese atiri kuda ndekuti vanhu nevari mupower vese vanofanirwa kutamba politics. Ndo saka makaona tichitaura mashoko ekuti now is the time to unify everyone. Munhu wese ngaabatane neumwe kuitira kuti tese tive ne common objective. Ndichitaura pano ndakati ini tine zvinhu zvitatu zviri kushota muZimbabwe. Chekutanga hatina unity. Chechipiri hatina accountability.
Chechitatu, hatina progress. Saka isu tiri kuti unite for a purpose as the people of Zimbabwe. Our political matrix must come and solve my issues atiri kutaura nezvawo. The reason why I am so elaborative, ndiri kuitira kuti vaya vanga vachipopotawo nezuro mugone kunzwisisa. Vamwe makati stole azoita mutengesi, stole azodai nekuda kwe statement yandakataura yekuti vese vaakusimuka vachitaura kuti takuda kumisa 2030 kuda kucontaina relevance kumasi. Havana moyo wokuimisa nekuti stage haifanirwa kunge yakamiswa 2030 yakapfuura iri pa-advanced stage as of now. Kana muchigona kuona zviri kuitika paZANU-PF, ZANU-PF iri kugadzira marriage nemasenators ayo nemaparliamentarians ayo kuti ndivo vaakufanirwa kurana nyika. Ndosaka muchiona kuti kuchinjwa kwebumbiro remutemo kuri kutaura kuti imi maakufanirwa kuzovhotera ma-MPs chete. President akusarudzwa nema-MPs. Ndo vaakufanirwa kuzosarudza nekuvhotera mutungamiriri wenyika. Saka the whole political activity yatichazoita muZimbabwe inofanirwa kuti inge iri yekuvhotera ma-MPs kuti vaende ku house of debate. Saka kana vaenda kunogadzirwa mutemo, ndivo vachazokupai mutungamiriri wavo. Saka zvese izvi is deepening the wrong things which is happening in the country. Patiri kuti matsotsi vari kuwana political immunity because of affiliation. Izvezvi member of ZANU-PF ukangoita masheds black, wo driver mota black, woridza mbiri yechigandanga, unogona kudriver kubva muno kuenda kwaunoda usina license. Ndosaka muchiona kuti ma big fish of ZANU-PF, they are exempted into traffic laws. Unogona kuona chairman achidriver mota isina number plate. Hakuna traffic officer inomisa. That is the neutralizing of the sense of accountability. Azvishandi kuti tishandise vanhu kuti uyai muchinje zvinhu nekuda kwe presence, body presence, vasina information. We need to bring the people of Zimbabwe to a position of understanding exactly what needs to be done for the transformation of the situation in the country to take place. Izvozvo zvinototsvaga kuti titaure ma-controversial statement. Ndo zvatirikuita pano. Vanoti tazoita mafazi, tazoita ma-CIO, tazoita chi, ndezvenyu. But chokwadi chatoda kutaura pano ndechekuti the political drive iri munyika yaka-exclude vanhu for a long time. So we need to be very patient nevanhu. As of now ndakataura ndikati the political strategy yedu why ichitambira pa kusaboteja economy. Ndikakupai answer ndikati it is because from 1999 takatanga kutamba politics dzinothreatena power. Ndikati power racho zvakare arisiripo pakuti rigozoseva vanhu, because the power or force behind the political drive, both from the ruling party and the opposition, rina handla kumashure. Ndio saka makanzwa baba Chris Mutsvangwa vakutanga kutaura kuti ya Chamisa akanyimwa mari nekuti vaimbofanda vanatsvangirai vana John Soros. Yes, ichokwadi chavaitaura ipo paya. Because we are gambling with our resources. Munogona kuona mubvunzo wakabvunzwa President Mnangagwa
vachibvunzwa kuti mune ukama hwekutenga nekutengeserana neEast, vakati China in particular. Muri kufunga here kuti zvamuri kuona muukama hwamuinahwo nekutenga nekutengeserana neChina hwakanakira Zimbabwe kupfuura ukama hwamaiva nahwo neWest? West yakaita sei? West ndiyo yakadestabilize zvinhu in cahoots with the opposition politics yenyika. Vakazviita in cahoots with the opposition politics yenyika. Ndava vaipusha yatinoti regime change agenda. Regime change inothreatena power, and kana yathreatena power, the ruling party will massively violate my human rights in defense of power. Saka ndo patakataura tikati politics dzedu takufanirwa kudzishifta kubva mu focus of power to the focus of progress, because tikafocusa mupower tinopwanyana tega, asi tikafocusa muprogress tinenge tichipusha accountability. Ndo zvatanga tichitaura. Saka this was the foundational statements that taida kuita position the minds of the people of Zimbabwe, because we are now including them into the matrix of politics dzenyika. Ndo zvakaita kuti titaure mashoko. Saka atisi kutaura zvinhu zvatisingazive, tiri kutaura zvatiri kuziva. Umwe achatanga kutaura kuti Sithole wakutopomera opposition. Ichokwadi. Opposition yakafandwa. Ichifandwa neWest to destabilize the country, to speed up the process yekuti tiise regime change agenda. What was the main objective? Nyaya iripo ndeyekuisa munhu ane colonial obligation in power kuti destabilize the move yekutora zvematongerwe eupfumi hwenyika. Ndio nyaya iripo. But ZANU-PF yakanga yatogara kare yane mismanagement yema-resources nemaladministration. Ndava vakomana vachibvawo kuhondo vakatombobvunzwa kuti pakati penyu imi varume tange tiri tese kuhondo, ko mari dzekutenga dzimba nemabenzi amakufamba nawo mange madziwana rini? Inhau yekuti vamwe vanga vatambidzwa mari kuti vagone kuzonopusha agenda yemuvengi. Vakarwa hondo vanokutaurirai musiyano uri pakati pegandanga ne-nationalist. Ngatiregedzei nyaya iyoyo, inogona kuzotisa mumatambudziko. But chatiri kuda kutaura ndechekuti enough is enough nepolitics dzinopushwa neeconomic terrorism. Saka handisi kupomera opposition, but the fact yekuti opposition yakapusha regime change agenda ikakumbirawo masanctions. Chinonzi masanctions kusunga dumbu remwana weZimbabwe kuti azive mavhotero, achinje maitiro. That strategy didn't work because we didn't also have a strategy to counter the rigging strategy of ZANU-PF. Ndo zvaita kuti tisvike palevel yatiri izvezvi. Iri kuenderera mberi ichisunga matumbu ana mai vedu, ichisunga matumbu ana baba vedu, ichisunga matumbu evana. Izvezvi yasvika palevel yekudzinga vana munyika. Anodzidza uita degree rechinesi. Instead yekuti apinde anoshandira chipatara chake, anobva aenda kuUK kunochengeta machembere. Wake muchembere ari kuvigwa asina box. Kana iye ari kuUK akasatumira. That social toxicity ndio iri kuita kuti tiuye mupolitics. Saka hatisi kutora machance panapa, tiri kuziva zvatiri kuita. Saka kuti tiende mberi nerevolution, tiri kuda kuti ruling party and opposition must admit kuti they have failed to manage the political business yenyika, and vokumbira regerero kuvana veZimbabwe.
ndiri kuona vazhinji vari kunetseka nenyaya yekuti Sithole asi kuda kubuda pachena nekuda kwekuti manje chekutanga revolution ino yakanga isiri kupusha nyaya dzekumisa 2030 chete. The issue ndeyekubvisa vanhu vari kuexploita upfumi hwenyika vachizvi-empower ivo pachavo, ndio the primary objective. Zvimwe zvese zvakuitika izvi zvatova maside shows nemviro dzekuenderera mberi tichishungurudza mhuri yeZimbabwe. Saka 2030 is one of them. Andina kuti ndinosapota 2030, ndakati tanonoka kuistopa. Ndikati now pakuistopa vaakusimuka izvezvi kungomaintaina relevance, but they know kuti there's nothing which they can do to stop this thing because of the stage yatava nayo. Ndikati pane panguva yataigona kuistopa, vana havana kuda kuparticipate. Therefore vana veZimbabwe, ini ndoda kukudzidzisai kuti siyai kuva political mind dziri focused on a person. Ndo saka ndakauya pano ndikatanga kutaura kuti ino yava nguva yekuti vana veZimbabwe vega vabatane, ivo vozviudza kuti tiri kudei. Mutungamiriri akakosha haatange chinhu, anojoina mhuri yeZimbabwe. Revolution ndeye vana veZimbabwe. Vana veZimbabwe ndo vakati tanzwa nenhamo, enough is enough. So we are bringing ourselves together to forge a new way. One of the things chadotaura 2030 will never work. Nyika iya ine vanhu vane incompetence inoshamisa. As of current situation, half of the ministries in the country, hapana ministry iri kushanda. But my ministers acho ese ari kutambira every month. But we have got other competent people vakatomboshanda munguva yeGNU, vakachinja zvinhu vasina kuwaniswa mukana. If President Mnangagwa wants to be a hero in that country, he needs to immediately call for the government of national unity. Isine ine mapato yopa vanhu mikana vanogona kuita zvinhu, topusha mass yoregedza kuchichidzirwa, yopusha accountability, chidimanda kubva kune vari mupower. Zvimwe zvese zviri outside zvandiri kutaura pano, it's side shows. Saka hatisi kumboita zvekubhabhadzirana pano. Isatina chero ndikawana party, ndikashaiwa party inogona kundi-adopta, I don't care. I will stand as a person who stand with the truth. And I know kuti the truth yandiri kutaura, Comrade Nyoka Yamabhunu, komanda wedu, anogona kumira nacho. Chokwadi chatiri kutaura pano. Saka zvimwe zvese izvi ndio zvakunetsa. Vazhinji vari kutsvaga kuomberera nevari kuita zviri wrong because vanoda recognition. Isatina basa nayo recognition. I can straight direct chamisa kuti you are doing things wrong. In as much as I can direct President Mnangagwa kuti you are doing things wrong. Because chatakatarisa vana veZimbabwe vari kunetseka and takamira navo. Zvimwe zvese izvi hatinei nazvo. Saka mhuri yeZimbabwe, kana paine business ramunogona kuita ndere kubatana imimi pachenyu. Musawara, masi yega inogona kuita direction yayo. Masi iri yega yakabatana inogona kuita direction yayo. That is why mchinzwa ndichikomenda zvakanyanya makomrades vari kunana Dotito, vaya vanowana mukana wekuteerera maaudios makaungana, nevanhu vari kugadzira community groups vachishanda. Tiri kuita basa pano. Endai munoona zviri kuitwa kunana Chiredzi South. Patakatanga kuti gadzirai community based groups enyu mutange kuvaka nyika yenyu pachenyu. No one knows kuti tine groups akufamba achitovakira vana zvimbuzi kunana Chiredzi South. Vanhu vari kubatana communities avo vachiclear nzira dzavo kunzvimbo dzakasiyana siyana. Zvinhu zviri kuitika. Progress will always define the country. Not imwe zvese zvaakuitika. Ini I'm 100% showing
that ZANU-PF is failing and the President Mnangagwa is being mis. President vari kurasiswa nevanhu vakavakomberedza vesa. That is why makanzwa ndichikutaurirai kuti vese vamuri kunzwa vari kutaura nhasi kuti ZANU-PF yakanaka impavha dziri kudya. Vanhu ivavo ni vanhu vari kudya. Kana iwewe wacho ari kupopota tisitole aita mutengesi tikakuisa pachituru chekudya ukatanga kudya unotanga kuimba kunaka kwayo. Andini mazviona manje. Isu tiri kuda hurumende ine hujekerere inoita kuti munhu wese agone kurarama zvakanaka. Vana vagone kupiwa chero mabooks vari kuchikoro. Kwete kuti mwana anoswera achimberereka achidzingwa kuti anotsvaga mari. Vamwe vanga vachichema vachiti general tiri kutadza kudzidzisa vana takatenga mauniforms kuzvikoro but headmaster ari kutaura kuti inu uniform yamakatenga handisi kuida munotenga pano. Kutopushawo business rake. Isu hatitaure zvinhu zvatinofunga, tinotaura zvinhu zvinobva pa ground. That is why makanzwa ndichitaura kuti one of the things which I prioritized pandakauya pano panyoka yemabhunu is to relate with the mass. Anditaure zvinoda vanoti handler nekuda kwokuti ina handina handler. Zvandinotaura pano ndinotaura zvinhu zvinodiwa nevanhu. Vanhu vakati wakutaura zvandisingadi ndakusiyana nazvo. That is why I pushed my messages mazhinji akawandisa handikwanisi but ndakatrya kuti ndiise some of them on this kuti muone kuti feedback iri kubva paground nezvamuri kutaura vari kuuya vamwe vachitaura magroups makatosiyana. Ngatibatanei diaspora nevanhu vari panyika titi a spade is a spade tese toti is a spade. Kwete kuti iwewe nekuda kwoti unonga uchida kuti pusha agenda yako unotiita nenzira dzangu. Aiwa, ngatiitei zvinhu nenzira inoda vanhu. Tiri kushandira masi kana tiri pano. And ZANU-PF as long achienderera mberi unogona kuswera wakabata ice. Hari nyunguduke nguva imwe chete. Asi make sure if you expose yourself to heat, chero wakavhara maoko richapera. Zviri kuitwa neZANU-PF nevakomana vese vari kufungidzira kuti they've got influence above the mass. Simba revanhu rakapfuura simba reoffice chero yapresident chaiyo. Ndo saka tiri kuramba matsotsi ese anoda kuzama kuita zvese izvi. Isu tiri kuziva zvatiri kuita. Unless masi yadefine kuti toda kurasika, we just stand aside totarisa. Tozongouya futi kana zvadhakwa totaura. Pamberi nekubatana mhuri yeZimbabwe. Pamberi nekuvaka ma-community based organizations anoshanda achigadzira ma-immediate problems enyika. Pasi nekubira nyika in the name of power.